Sungura mtunga dzese nechindege chepa radio. Mtunga dzese nechindege chepa radio. Past 5 o'clock. Huh? Are you ready? Ndauya nayo sungura ya munofarira. Sungura mtunga dzose. With chindege chepa radio. Mufalime alise. Gotwera maijeni. Mwana wabachituku. Chisungura bay. 0718335890 ndizo namba dzacho. So today is a special day. And ndichange ndichitaura na mkoma Takesure Chari.
vachitiudza nezvejeni yavo yemumhanzi kuti yakamira sei, zvakatangira kupi, zviri kuenda kupi. Kambuka muri kunzwa karukuri yakanonzi kuroverera mhiko kubva padamba refu ravo nyuwani ra2023 anzi kuroverera mhiko. Saka tabva tangoridza iyo chaiyo ukaona yakutumidzwa zita realbum zvoreva kuti ndo ma1. Regai nditambire gogo vatiri nemutambo mukuru, mufaro mukuru kubva mukati memwoyo wangu. Zvikanziwe ukamugoda simbi yebasa tapinda mundege, ndigogo vatirei kuchenhunguru. Mufunge ndanga ndakusuwaika, ndaigara ndichikubvunzai. Wopu muri safe ende kwamuri koko kwakanaka. Aaron Bungeni kwa Chirumanzu. Zviri sei my guy? Ndiri kuona kuti wagara pafront seat wakamirira mukomana Takesure Chari. Thank you so much, Aaron Bungeni. That was Aaron Bungeni kwa Chirumanzu Komindi. Rekatipe mukana wekungotenda varidzi vechirongwa. Alios uniforms and embroidery. Atichingoti kana uchida ma-uniforms emhando yepamusoro-soro, uchida ma-uniforms akarongeka, usingadi kuzvinetsa nekutenga ma-uniforms anodambuka every week, anongoti kudai muhapwa memwana madambuka. Aiwa, uya paLios. We are the best in town. Alios uniforms and embroidery. Uye kana uchinetswa nevanhu vachiti dedi mama hembe dzeChristmas, takakuvhurira chitoro chitwa chinonzi Lios Boutique. Tine hembe dzevana nevanhu vakuru mazera ese vanagogona nasekuru. Kotiri kuwanikwa papiko pa next neLios uniforms and embroidery. Saka hapana chekuwaraka. Ukangosvika paLios wawana zvese. 0718335890 timboona vandinawo mundege. Zvikanzi hai gora ndapinda mundege ndinyenge pamandeji apa. Aparisi zvapa pamanda mawe. Thank you so much, ndopa kutenda. Zvikanzi ndatova mundege goda ndiri kuback seat, uri kundiona here? Ndi respect kwavutete. Respect ndiri kukuona. Ndiwo wakabata kachibhotoro kewaini mundege. Iwewe kaiwe. Baba mupamakwasha. Thank you so much, ndaiona message. Zvikanzi muri kuparidza rambai makadaro, atirimo mundege. Machekano Willy ne manwa. Thank you so much my guy. Ndopa kutenda nerutsigiro rwenyu. Rega nditi team rese kwese kwamuri. Muri kundibata bomb, muri kundibata mushere. Auya una mundege meya mutavira. Ndoita kugwigwa. Zvikanzi goda tapinda mundege kare. Wasvika kudai tinofara ndini semu pachirugabo. Thank you so much kuri sei kuchachacha. Wambondionerere sabhuku baba namai marira. Regani vaitenesa ndege yangu ndakanaka pamberengo apo. Ndimbonotsvaka King Obi. Nditi muri seiko King Obi kumberengo uko. Andiri kubva ipapo ndakaitenesa ndakananga kubirthday. Where are you Juliet Moyo? Zvikanzi goda tapinda mundege kare, wasvika kudai tinofara kaniwe. Andopa kutenda zvikuru. Zvikanzi madi apo ndi Destiny ndiridzireiwo macheso ndiri pachirumanzo apa. Zvido zvenyu kunyanya nai. Atati nhasi izuva rakakosha. Atiri kutaura nabo mukoma Takesure Chari.
vachitiudza nhoroondo yavo uko vakatangira nepavawa nepavanofunga kuti vachasvika sesu vasigiri vavo. Zvikanzi ndini kondakta mundege nhasi, bhururuka tiende God I love you muzukuru, handisekuru gokwe ivavo. Thank you so much, ndatenda hangu, ndimu unotipasa manyemwe. Sungura mtunga dzese nechindege chepa radio. 0718335890 ndidzo namba dzangu. Pari zvinoka regai timbotenesa ndege yedu imbonomhara muchitoro chihombe chiri muzvishavane. Ukasvika muzvishavane hapana chimwe chitoro chaunoona chihombe kusara kweLeo's Uniforms and Embroidery. John, zviri sei? Mdara madibwe ere. Akurova so. Ndiripo mdara ndiripo. Wande mutinimira kuti kabhizimusi kako kaka kari kufaya igenuine ere. Business iri kubvira mdara zamanje tiri kubvisa. Asi kaka kozvi zvebranding zvemadhende zvamakapfeka izvi. Mdara branding idzi ndaitofunga kuti ndizifambire kuHarare next week apa. Wakasara mpenzi wangu kuHarare. Baya paLeo's apo. Vanokuisira logo pa t-shirt pako apo. Embroidery manyama. Vanosota ere baba. Vakaipa. Leo's is the right space for your logo dreams. If you want a logo imprinted on your t-shirt, jersey, blazer, tracksuit or embroidery, come to Leo's, number 50, Adland Road, Zvishavane. Call on 0713991493 or 0774808494. Sungura mtunga dzese nechindege chepa radio. 0718335890 ndidzo nhamba. Zvikanzi tatovamirira mukoma Takesure Chari, goda watigonera, nditanaka pamakwasha. Thank you so much guys. Mozviziva kuti ndakakupromisai chinhu ndinototi ndichiite. Titambire pachirongwa mukoma Takesure Chari. Isi tiri kusimba tinofara chaizvo. Mhuri yeZimbabwe, mhuri yeGreat Dyke, mhuri yemuMidlands yese yakamirira kunzwa kuti ndiani anombonzi Takesure Chari. Vakomana nyika yose yakamirira kunzwa kuti Chari ndiani. Zveshiwa. Ndikanyanya kupedza nguva. Chari ndiye mukomana utaura uyu. Yes. Chari ndingangoti kutaura zvakarongeka chaizvo murume aneimba ari muiti wesungura, aneimba mutambo wesungura. Ndinofamba nezvikwata zvinonzi Chari Express. Yes. Muchitimbo ndingangotaura kuti ndiye Takesure Chari anezwi rokutaura. Thank you so much mukoma Chari. Ndinozviziva kuti iko zvezvi makatsikisa damba refu riri kunetsa kunokuva guta vari guta nokuti tiri kuriridza misi nenguva rinonzi kuroverera mhiko. Asi tisati tapinda paneri tingada kuziva kwamakatangira kumashure uko kuti bhama renyu rekutanga rinonzi kudii uye makatanga zvemumusic mugore ripi? Ini ndiri munhu ndaimbobatsiranawo nevamwe vari nekubatsirwawo timbofambawo takatema nevamwe. Asi kuzoimba ndiridoga ndakazvimirira nechikwata changu chetakatanga muna 2017 padhuze apo. Padhuze apa ndopa ndakaenda track yedu inonzi vasiurei. Then nekuona itikashirwa zvakanaka takazoenda album redu rekutanga, album charo inonzi Shure from Quita. That was 2018. Ndopa redu rekutanga ipapo. 2019 tikaita rechipiri, 2021 tikaita rechitatu, 2023 dane rechina manje. Muri kufamba makoma zvisingaiti. Pane mubvunzo uri kusvika panapa tisati taenderera mberi. Hanzi goda ndivhundidzirewo mukoma Takesure Chari kuti vane ukama here naOrbit wekwaChari weMeboy. Ukama chaiwo namukoma Orbit nawo ungoti dzakasiyana mitupo nekwatinobva. Asi wekumagesara yavatine wakasikwa chaiwo.
All right, I think wazvinzwira ka nyasha kuti mukoma Takesure Chari namukoma Obed Chari ukama hwavo hunobatanidzwa nemagitare hwakangofanana neukama hwa the Takesure Chari nagoda moyo tiri kubatanidzwa nemagitare. Rega ndione futi imwe yauya messages kanzi Takesure Chari uyu ane ndo imwe chete. I think machekano wapindurika, machekano wili wapindurika. Mukoma Obed Chari na mukoma Takesure Chari vane ukama hwemagitare, ukama hwamuinawo nesuwo isusu mukuwirirana mukuridzirana ndo wavanawo. Okay, tisingapedzi nguva mukoma Chari mungambotiudzawo imimi, you know what, vaimbi vazhinji vanosangana nemachallenges akawanda. Kazhinji ukoona uchisumuka usingazonzi watora nhaka yaningi sezvinoita vamwe vanoo vari kupinda nemazita ana emadzibaba avo, but ukoona uchitanga from sketch kuti uzobudikira kudai soka anenge ari makwikwi ende vanhu vanenge vaona tarenda chaizvo. Saka mukambotiudzawo machallenges amunosangana nawo in terms of music. Machallenges kutaura kwamaita kuti kuona kuti kutangira uri wega kuti udzazita kusvika vanhu vazotakuda kumbokuteererawo nengongopinda nemunenizwa nemaseso unombopinda izvozvo zvandakanyanya kusangana nazvo ka taisangana nedambudziko rekuti unenge usina zvikwanisiro, unenge uchida kutsvagawo kuti vanhu vakuzive at the same time kuti vanhu vakuzive vangori kana vakuridza music yako zvinenge zviri nyore. Saka nowezvautogozi ushande kutoya kuti usvise kuvanhu. Saka ipapapo pane kutarudzwa, pane kutasamurwa, pane kutuka nekutogoziwa kusangana nako. Saka bati taizomboramba takambosvika kusvika nhasi tinoona kuti aiwa patone zvikuru kubva kwatakasangira kusabatiri nhasi haatari kutoretera kutorova zvopinda yako. Ine tiri kuzviona zvamashuwa bosi, chero takatarisa papeji renyu pafacebook mukangoposta chinhu kweawa rimwe chete chenge chatova kuma1000 point. Izvozvo chaizvo zvinopa power kuna artists kuona kuti rutsigiro vanhu vari kundipa rutsigiro rwakakura zvakadai so. Ende mukaonawo isusu kumativi manenyika tava kuti regai timbotsvaka murume uyu atiudze noromondo azvizvekutamba ka. So kamboka ndoda kumbopinza mudariro kanonzi pasina imi, mungambotipa mbichana kuti zvamaizama kureva pakambo aka kuti maizama kuedza kutaura kuti chii chisati tasvisa kuvateereri. Ichobati nini semunhu akarererwa muchitendero ka tinongobhinivha nekutenda kuti pasina Mwari hatigoni kuita kana chinhu, tikabudirira pasina zita kuti Mwari. Saka chimbo chainyanya kuzama kutaura kuti pane zvatinoita Mwari ene zvasaita kusvika perimwe gore handiti gore iroro tinoda kurovedzera kuna Mwari, ndopatinechitaiwa Mwari tikutarirewo nzira yatikufamba ona ichuva takanaka kuna 2024 pasina imi hatigoni kusvika. Saka tichikoza Mwari kumberi. Alright, mukoma Takesure Chari, regai timbopinza kambo kacho mudariro mbichana tobva tadzoka tobva tapedzisa zvedu nedzimwe nzimbo dzakati wandei because tiri kuona kuti nzimbo dzenyu mavhu nemarara akawanda. dzese nechindege chepa radio.
Sungura mtunga dzese nechindege chepa radio. At 29 past 5 o'clock on the Faningua. I sent you a message, guys. Taura ineni. Amuchibunza mukoma Chari zvamungada kunzwa pamusoro pemusic yawo. 0718335890 ndidzo namba dzacho. Muvabata ipapo mutaura nawo muchibvunza zvamungada kubvunza. Ndine hurombo kune vese vari kufona nhasi hatikwanisi kunge tichidaira makosi. Saka tichange tichingotaura pama text messages nepawagwana. Kudzokera radio yeita kutapira yaita kunanzva maspika nonakirwa ka amaiganye I see you pachituri chapo baba wawe amai Brian Makuvire andiri kukuona imese 0718335890 ndidzo namba dzacho. Send your messages, guys. Andoda kuti mukoma vangu mapindura kawani.
Rebecca Madala. Auya uona zvoitwa mufoni muya. Semo pashirugu hapo. 0718335890 hande ituone. Mate pamandava Amisha JK mufunge magrade hikers munoradisa man 0718335890 ndidzo namba ngatisangane ipapo tione bvunza zvese zvaunoda kuziva pamusoro pemusic yamukoma Chari ndidzo namba uye uone ugodzokera timu rangu ripa maranda apa matekwana abudhi zvikochimbila zvabudhi ndibukai zviyambaro zvamatiwana andori muwana mandha aka kamukoma Chari aka akadi kupedziswa vanhu vangaita mudumbu tikakasvitsa kumucheto vanhu havazouyi kumashows uye havazoende paYouTube kunosubscribe alright mukoma Chari tine mibvunzo yenyu yakati wandei tine mamessages apinda akati wandei panapa saka ndichaita ndichiverengawo vabvunza muchingovapindura muteereri wekutanga anzi kuri sei goda Takesure Chari anogona zvekunyanya ndokumbirawo kuvatsigiri vesungura kuti vavaonewo mumborova Samero pane kambo kakuto request hanzi mumborova Samere ndivavhita vari kuneta ava zvikanzi masera sei mukoma ndoda kubvunza kuti mukoma Chari vakatanga kuimba vane makore mangani ndiprimu pamandava apa chandonyanya kurangarira chotanga awanda panguva yacho ari mangani ndiyatoziva tanga ari mangani pavo ndenda ungasarwa mesi kuti kubva pasi panapa kudzokera kuna alright zvikanzi mukoma Chari vanogona avo ngavarambe vakadaro ndini semu kushurugwi uko gogo vamobi pahighlands zvikanzi papa G sungura iya yobvira mundege mutunga dzose chokwadi mukoma Chari vanogona zvekuti ndarama tova nemafanzi akawandisa kakuno zvikona kuti ikoko nechaungachepakutenda pakanyanya kuvateereri alright zvakandiverenge imwe mwati yauya zvakare zvikanzi hai gamba rekwamoyo pamberi nemimbanzi ndanakidzwa nengoma iyi ndiri pacheshumba kumberengwa nenguva yakadai vachiridza vava nenguva yakadii vachiridza mukoma Chari tinovatenda pamberengwa hatina nguva yakanyanya kubaziregoka nemakore anokwana kuenda 5
Ah, very good. Zvikanzi hecho chipiloti ndege ndoda kufarisa magreat hikers ose ndakateerera ndichiti happy Christmas and happy new year. Happy new year, ngatifarei muungwaru tipinde mugoredzwa zvakanaka. Muna mukoma Chari ndoda kuti varambe vakadaro mumanzi yavo, inotidakadza chaizvo, inotikomberera. Ende vataura chokwadi ingoramba pasina inini Mwari hatisugone tongoita Mwari sei. Muna matotavaridzira kudhara. Zvikanzi mukoma vanogona vanga varambe vakadaro ndi Destiny Chivandire pachirumanzo. Vanotendwa zvokunyanya wena. Alright, tabata wana first caller yedu. Hello pa YaFM. I lost that call. Regatiwo tienderere mberi tichiona mamwe messages ari kuita kunaya, ari kuita kupinda zvemhando yepamusoro sky chakanyanya ichigoda. Muchinda anorova zvisingaiti undi admire damba pamachalagava. Alright. Damba tinokutendai. Very good. Chivi yabva yangopindira zvakare, anonzi Kiki ari kwa Chivi zvikanzi moto angoisa mafire emoji. Adzi chizimbe. Mai mate kumanda vabva vangoisa moto zvikaikubvira chaiko, ndanzwa nekutamba ngoma iyi. Hello. Ndikati vanonzi amai mate vari kumandava vabva vaisa fire emoji zvikanzi uri kuita kubvira chaiko, ndadambuka makumbo nekutamba ngoma. Waya mudhara. Messages acho atikavateedzera atikavaridzi vaso zvikanzi goda udza mukoma Chari kuti kwanzi ndoda kuvabatsira maCV ndakakanda ndini my Brian Makuvire pachipama kuchitowa. Hanzi maCV ndakatokanda kudhara namai Chipama. Vakatokanda maCV. Vamanye kubaza. Zvikanzi chinopisa icho mukoma vanogona zvavo avo ndi Molini pa Holy Cross. Holy Cross iri kumasvingo uko. Aiwa tinotenda pamasingo apo. Zvikanzi naTeos Babisa more music mukoma muri kunyatso kurova ngoma zvekudaro zvemhando yepamusoro. Aiwa tinotenda atimeta manyukunyuku tinazwa kudai. Yeah, thank you so much mukoma. Regai timbonzwa mashoko akati kosheu todzoka zvakare parunare. Hello. Ndikati regai timbotura mafemo mbichara tobva tadzoka tapedzisa chirongwa chedu. Ichokwadi tinotenda. Kwaziwai mhuri yeZimbabwe. Wanga uchizviziva here kuti munhu mumwe chete pavanhukadzi vatatu vanotangira pamakore 15 kusvika pa49 vakasangana nekumbunyikidzwa panyama. Ukuwo munhu mumwe chete pavanhukadzi vashanu vakasangana nekumbunyikidzwa kwepabonde. Batana neBethan Project yakabatana neOxford mukurwisa gender-based violence. Mangara nyaya yako kune Victim Friendly Unit kukamba yemapurisa iri pedyo newe kana kune veBethan Project. Vabate panhamba dzavo dzinoti 039-235-5172 kana kubata vemusasa pa 0808-0074 kuti ukwanise kubatsirikana panyaya yako yegender-based violence. Looking for an unforgettable stay in Zimbabwe? Look no further than Sterling Group of Hotels with locations in Bulawayo, Harare, and Mvurwi. We offer accommodation, conferencing, out catering, and special events planning services that will make your experience truly memorable. Enjoy our green garden and premium private locations. Savor our mouth-watering Sterling steak and make memories that last a lifetime. Visit us in Bulawayo at Kona Robert Mugabe and Masocha Ndlovu Avenue. Check out our website at www.sterlinginternationalhotels.com. To book your stay, call or app our booking office on 0772 779 090 or 0714-139-616. Sterling Group of Hotels promises a unique and unforgettable experience. Sungura mtunga dzese nechindege chepaRadio. Usamumbate, siha
dzese nechindege chepa radio. Dzese nechindege chepa radio. ndidzo namba dzangu. Anonzi Takesure Chari endi Chari Express. Kambo kachinzi samere kubva padamba refu ra 2023 kuroverera miko. Saka zuva ranhasi zuva rakasiyana nemamwe mazuva nai. Tinavo mukoma vari kutaura nhoroondo yavo, music journey yavo, kwavakabva nekwavari kuenda, kwavanoda kuti svitsa isusu semafanzi avo. Mukoma Chari apa kapa ndanga ndakudambuka makumbo mu studio nekutamba. Alright.
Alright, kambo kandiri kurova kanonzi Samero. Alright. Patanga imwe rumba ya ndanga ndisingahwisisi kuti chava ku DRC here kana kuti tiri kupi. Ivo paya tanga tatoenda iko vadanga tosika. Alright, ndine message enyu kubva kuvatsigiri enyu akati one day andingada kuverenga muchisangana nawo zvikanzi Chari chibaba chisina dzungu ndaita waya newaya idzo mutambu kwachivi ndiva mutambu kwachivi ava hanzi hamuna dzungu ndateverera waya dzose kandi ndikaona dzakadzikama makomana vakadaro ndavadakia ndoti ndivaita waya newaya waya mudara. Alright, hello pa YaFM kudzi zviri sei? Aiwa manaki Ungataura navo zvavo mukoma Chari? Hello. Mukoma kudzi. Mabini. Ndiri kufara ine kana muchifarawo imimi. Aiwa, itofara risei basa rakuru. Basa ndiro riri mukukodwo DJ Goda vachirova basa zviri kudai. Alright, abva angonyangarika maybe airtime yangoitawo zvayaita zvikanzi vanogona chose sando dzavo ndoda kukwazisa mhuri yese yekwanyoni neyekwamanunure ndimai Kaspa kuchedope hanzi namai Kaspa muri chibaba. Mai Kaspa ndokutendai zvakanyanya kana mimi zvakanyanya. Zvikanzi kuri sei DJ mukoma vavanogonesa zvisingaiti ndichipo pachachacha ndongodo kukwazisa murume wangu uvakai chinongwenya hanzi nachipo kuchachacha muri kuvagonera zvekuti dhu kushurugi ukoko kuya kwemabhemba uko vangazi vangu avo ka sada nawo kuti ngavatende kuti baba ndikirikini vabva vaendokunoruka waya futi zvaizvo. Zvikanzi anogoma mukoma vasando dzavo ndavapa ndini Prosper kwachivi achivi neshurugu iri kuita moto nemwi mukoma. Yeah, so ndingangoti tichipendera chirongwa chedu ka vatsigiri venyu vangakutarisirayi zvarini kuzomboita show kuno kuMidlands. kuMidlands takutotarisira kubva nhasi tichienda mberi kuti papa timhanya ndofunga management iri tichimhanya kuti tiwane mabasa ikoko. Handizvozvo chaizvo ko vangangoda kukubatai mukoma vanokubatai papi phone number uye maplatforms enyu epaindaneti apa munowanikwa vatsigiri venyu vobva vakubatai ipapo? Regai nditange nekuvapa phone number dzedu shuti. Okay. Dzangu inini 0777 505 342 Again, the code 0777 505 342. Okay. Kana kuti votibata kuti pa 0772 429 873. Okay. 0772 429. Akomana ameno zvaitika paindaneti pedu ipapa. So kambo katiri kuda kubuda nako mudariro kanonzi pfuma ishoma akubva kuna mukoma Teki wekwachari. Chiwoneka kuri yangu
Sungura Mutunga Dzese Nechindege Chepa Radio. .35890 ndizo namba varipo mukoma Chari tinawo pano. Mukoma ndiri kuona kuti foni yenyu inenge iri busy, vanhu vakutokufonera ine chekare ka zvikanzi nhai mukoma Chari, muimbi wesungura wamunofarira ndiani? Macheso munomufarira here? Ndiva machekano wili nemamwa kune mamwa chokwadi vamacheso ndinovafarira zvakanyanya ndotorifanirawo. ndofunga azvinzira ega. Zvikanzi goda masongs achari anga ari paalbum iri, anzi mangani paalbum iri? Ndi admire damba kwamachalaga uko. Anzi masongs enyu apa album rine masongs mangani? Album re-23 rine masongs anokwana kuita 7. Rine masongs mangani? 7. Alright. Wow. Zvikanzi masora sei mukoma? Aiwa, tisu tirimo mundege. Mukoma Chari vanogona. Ini ndova pa 100 over 100. Ndi Alan pashurugu hapo. Akumana kupasa kao. Azvekutozopasa zviya. Ndoimba mapromoters yese kupasa pana. Yes, zvokuti vangomirira. I think tanga tava pachikamu chakatikoshera nekuda kwenguva dzedu. Manga makupedzisa kupa vanhu pamunowanikwa. Chokwadi paya paya. Ndandagara ndaita kunamba idzokezvekuke. Okay. Akadati miri 0772 429 873. All right. Kupa Facebook tonyora kuti kudii? Facebook yedu kungonyora kuti Chari Express. Chari Express.
direct press, then YouTube ndizvozvo direct press, paInstagram, paTwitter ndizvozvo kuonera direct press, ndobva matiwana pese. Alright, saka ndingangoti takupinda tingati tatovamo mufestive season, takuenda paholiday pazoro redu reChristmas neNew Year. Mashoko amungada kupa kuvatsigiri venyu, kuvateereri venyu, mafanzi enyu amungada kupa echenjedzo, mungada kuti kudii kwavari? Ndanoda kunyanya kukurudzira hama dzedu dzinenge dzichifara, ngatifarei mujee direct press iyo itamba zvakanyanya, kufara ngatifarei, asi ngatifarei kuti kune upenyu hwatinoda kuzorarama pamakore akawanda achatevera. Alright, mukoma Chari, inini I know gitari ramunoridza lead, but nhasi ndoda kumbokuroveserai freestyle pasina gitari. Vanhu vanokawandisa vanongoti hanzi mozobika mogadzirirwa nemakombiyuta music. Chimbovati ituru mbichana. Regai kumborovera pamhizwe papo. Okay. Aidziitika ndezvekudai so. Dave kuga Thank you so much mukoma Chari, mova nezuva rakanaka, mufunge maita henyu masangana nevatsigiri venyu vemumidlands yese. Thank you so much, mova nezuva rakanaka, tichange chingobatana nemi muchikamu chinoteera muchitiudza kuti zvakamira sei. Ichokwadi goda inini ndinokanya kupenda zvakanyanya kungoti ndoda kuramba ndichipenda yasinopenda. Thank you so much mukoma Chari. So anga ari mafaro chete ka. Jobatana mangwana nenguva dza 5 o'clock to 6 o'clock. Pasungura mutunga dzose. Inini mufalime alise gotora amaijeni goda wekwa moyo. Ndakurova pasi ndakukusiyai muboys ramunofarira a boys re sport. It has never been this exciting. Potter Hill Hotel brings you festive holiday special on accommodation from 20 December to 3 January 2024. T's and C's apply. Accommodation is $60 only per room. You can also spoil yourself and your loved ones through our Garden First on weekends at Potter Hill Hotel. Affordable beers and ciders, bright packs for all weekend lovers at the Garden Bar every Friday, Saturday and Sunday. This is